Nhau yehondo iri kuitika muYouth League yebato rinozivikanwa remukurumbira veZANU-PF. Panguva inoitoona kuti machanges kana mareshuffles akaitiwa natinoda machakairi panguva inoitoona kuti kunyange nana Obert Mpofu wotoshamisika musoro yavo yototenderana nokuda kwethis move. Zvatiri kuona kuti vakomana naJohn Paradza vari kuenda against aiwa chitiko chakaitika ichi. Sanda pana mashoko anodanyorwa panapa ndobva usubscribe like on the bell kuti ndapaende kozo anodanyora chiti the ZANU-PF Secretary for Administration Comrade Obert Mpofu comes in but says the whole case will be referred to the party leadership for further deliberation. Ndo mashoko atiri kuona kuti vakomana vekozwa vanochipotsa mapictures vachiti ukoyo dziura unozara ropa agore rino kunokwaimwa achiposta mapicture aiwa emareshuffles ayo ationa panguva ino ari kuti kunyange nana Comrade Obert Mpofu vatoti aiwa nhau iyi vaita vadike pairi takuendesa kuadministration kumakuru kuti toonzwa kuti vanoti kudii. But panapa vanhu vada kunyatsotarisa vakomana ava ndavanozivikanwa kuti aiwa ndo vakomana vanopusha nhau dzemafactional fights ari kuitika aiwa muthe ruling party ZANU-PF. Zvatakuona kuti pachinge paitika bongozozo kana chaos yakadai nemareshuffles, we never know what led to the reshuffles aya ari kunzi ari unconstitutional. Zvatiri kuona kuti panguva ino nhau izvi zvari kuendesa kumatop leaders aiwa kunogona kutozokwariwa manje. Zvatakuona kuti it might be the turning point yethe regime kana the ruling party ZANU-PF. Zvatoona kuti aiwa yatova the beginning aiwa yekutorwa nekutoona kuti vanhu vakamira papi nenhau dzematensions ari kuitika. Tose mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda kumesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.